Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota chikanzi aiwaka chitubu ichi chakachena, chine content iri healthy, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yandauya nayo zvamanje manje ihombe. Pakaipa ihombe. Gore rino zvekuda kuromba muchazvirega zvenyu. Nekuti hombe dzakuvhurika apa. Pakashata. Ndine audio randinaro randoda kuplaya mozvinzwira omega nekuti nyaya iyi ihombe, inyaya iri kuvhundutsa vanhu vakawanda, inyaya yakatyamadza vanhu vakawanda. Ingori nyaya yekuda mari chete, mari iri nyore. Pakaipa, rega ndiregedze kutaura zvakawanda ndipinde muaudio iri tiri zeye tese. Handitika pandisandapinda muaudio ndoda kungotaura kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi idzo. Handitika kana uine nyaya dzaunadzo dzauda kuripota, ndibate futi pasame namba idzodzo. Handitika tofambira nyaya dzacho. Haiwa, ndatenda zvangu ini zvamanje manje ka aisarenda. Regedza tifambire nyaya tinzoti aufa nemukadzi wechidika ari pano anova munin'ina wangu. Ndinoda kuti vadikani muteererese nyaya yake, munzwe dambudziko raanaro. Wakadiko munin'ina? Tinofara makadini. Ungatitsanangurirei kuti nyaya yako yakamira sei? Ndingati muchidimbu inini taiva crossboard, ndiri mucrossboard kudaro. Ndainohodha zvinhu zvekutengesa zvakasiyana siyana ndichizvitora kune nyika dzakasiyana siyana. So ndichihodha kudaro ndakafunga kuti rega ndiite kuti business rangu rifambe. Ndatoti business rangu rifambe plus nekubvunzawo vamwe kuti vamwe muri kuzvifambisawo sei. Pandapfuririkawo ndikanzi imboendawo kune imwe ng'anga yandakanyoratidzwa kuSouth Africa. Ndobva ndaenda kung'anga kuya ndakanoromba. Ndobva ndapiwa mishonga yandakapiwa. Ndikabva ndapiwa miko. Ndakanzi pamiko dzandakapiwa ndakanzi sarudza yaunoda. So ndakabva ndawana yakanga iri easy, yanga yakandirerukira inini. Ndeyekuti ndakanzi haufaniri kusangana nemunhu womurume kunze musiri mumba. Ndadaro vandakutotambira ndikati ndo miko yandasarudza. Saka semunhu anga akasione murume ndakabva ndati ndachuza kusarudza kusangana na truck driver aita zvekudriver matruck. Ndadaro rimwe zuva takati rega tiende ipapo taenda kuZambia. Tichienda kuZambia kudaro truck rakabva raita breakdown muroad. Raita breakdown muroad, akabva atanga kuda kusangana neni. Inini ndakaedza nepandinogona kuramba napo semunhu aisiva mhiko dzake. Pandati kowewo wadi kuti isusu tiende kuloja ako kana kuhotel kana titsvage tiende kokunorara. Iye mubvunzo wakabva ndibvunza akati iwewo unogoti isusu tiende kuloji sei kana kuhotel kwauri kutaura ko muno chii chisimo muno inga zvese zviri muwane. Ndakambozama nepandinogona kuda kuita naro asi pakanga pasisina option, ndandisisina sarudzo. Asi ndadaro takabva ndasangana naye. Right, uri iwewe waiita sei? Waenda kung'anga, wapiwa miko yekuti haufanirwe kusangana nemurume musiri mumba. Maloji ariko, dzimba dziriko, asi ukasangana nemurume panze zvadhakwa. Ezvimwe zvigonyeti rafa, muri pakati penzira. Mukomana akati chindipawo bota ndite sei ndidye zvangu ndakamirira makanika. Panorambika irapo. Uri iwe waiita sei? Siya comment section wotaura kuti waiita sei. But nyaya yacho mawane.
rega ichinzwa ima zvakazoitika mushure mekunge bota raita sei radyiwa baba. Ndasangana naye ndine zvandakabva ndanzwa pamiri wangu. Mawana muna urwadziwa baba. Ndine zvandakanzwa kudaro ndabva ndatoziva kuti ndatyora mikodzi dzandakanga ndaita, saka ndakabva ndamunyepera kuti ndafunerwa zveemergency. Ndoda kumbomanya kumba pane zvaitika, asi ndandiri munhu aimhanyira ndonotarisa zvinhu zvake, mishonga yangu kuti yange yairi right here. Ndakangoti ndingosvika kumba ndichida kuti ndigeze, ndakabva ndatanga kubleeda. Ndatanga kubleeda kudaro ndakaita mazuva, saka ndaita mazuva kudaro murume uya akatanga kuuya. Ari kutanga ndakaramba ndikati handifaniri kusangana newe, ndakadai takasangana kekutanga, kechipiri, kechitatu ndakaramba, ndakuramba kuti wona iwewe ndiri kubleeda uda kuramba uchisangana neni, but unoda kuti ndisangane nani iwe uriwo wakandiurayisa. Asi handina kuzvifunga mashoko ayo paakataura, handina kuatora serious. Saka ndokubleeda kwandaiita uku, izvezvi ndakabva ndafunga kuenda kunotsvaga imwe n'anga, kunodzokera ikoko. Kwandakadzokera ndadzokera kun'anga kuye, ndobva ndanzi ndisati ndatombosvika pamusiwo vakabva vanditi ndikuziziva zvavavinga wakatyora mikodzi yedzandakakuti uite. Handiwa vandati chindisarudzirewo, chindiitirewo kuti ndinhangu ndirege kubleeda. Ndarega kubleeda kudaro, kuti ndirege kubleeda ndadaro, bva vanditi wakasarudza wega mikodzi ako dzawakasarudza. Saka ndadzoka kudaro ndakabva ndati rege ndirambe nditiraye nhamba dzemunhu uye bva dzaramba kudaro, ndichibva ndaningirika. Aiwe tikuona unge uri kurwadziwa chii chiri kuitika? Izvozvi ndiri kubleeda, mumba mangu muri kurwadza. Ndobva ndaenda kwandainosangana naye kune mamwe matruck drivers. Ndasvika ipapo, ndakatosvika ndakato neconfidence semunhu andaiziva kuti ndokwanisa kumuwana ipapa. Ndasvika bva ndabvunzawo mumwe wematruck driver zvikanzi akaramba akashama muromo, zvikanzi munhu wauri kubvunza uyu unoziva here kuti atone mwedzi muviri afa akavigwa. Ndadaro ndikambodonha pasi, zvezvinhu zvandandisina kutarisira. Zvichireva kuti pamaisangana paiuya pese apa achiti ngatisanganei uchitevera, anga atoshayika. Anga atofa kureva kuti ndaisangana nechipoko. Muri kuzinzwira nyaya iri panapa omana mawana. Munhu kuita more than 2 months achisangana nechipoko, munhu akafa, achiuya achirara naye. Mawani. Nyaya idzi dzinotonge nyaya dzekunyeba, dzinotonge nyaya dzekugadzirira kana usati wasangana nazvo, kana munhu ari padhuze newe asati asangana nazvo. But musi waunozozviona ndipo uchatanga kubelieve kuti but nyaya idzi takambodzinzwa idzi. Pakashata. Ingori nyaya yekuda mari chete. Ene zvapinda panguva yakaoma mwana wevanhu. Mawani. Siya comment mcomment section, wotaura mafungiro ako kuti angabatsirika sei musikana uyu. Chii chingaitika apa? Ndiani ari wrong? Godobori atadza kungobatsirawo munhu here kuti adzokere panormal. Pakashata baba. Ndadaro ndakangobva ndabva ndaona kuti dambudziko rangu ripere ndairamba ndichingomuona.
saka ndichiramba ndichimaona kudaro ndikati rege nditsvagewo kumwe ndandabvunzawo bva ndamziendawo kuna wangu sekuru ndaendawo kuna wangu sekuru vandasvika mari yavakanditaurirawo inini semunhu wanga atyora mhiko mari handisisina kana sendi ko zvino handisisina kwekuwana mari ndobva ndasvika kwasekuru kuye mari yacho yavakanditaurira vanhu vangwari yakandiomera ndakaramba ndichidzokerawo kekutanga ndichifunga kuti ndingonga ndinzwire tsitsi ndakadzokera kekutanga ndakadzokera kechipiri. Right, tiri panyaya iyoyo handizivi hangu vanobatsira ana godobori vanobatsira kuti hatikwanisewo here kubatsirawo munhu kana akaomerwa tichiona kuti ane genuine problem. Hatikwanisewo here ana godobori kuti tiite sei tibatsirewo munhu. Lese munhu auye achida kubatsirwa akaomerwa zvinhu hazvisi kumitira tichitoona tisichaziyiri critical kana kumubatsira nechikwereti woti kana zvinhu zvako zvaita iwewe wozobhadhara mari yangu hazvikwanisiki here zvinhu zvakadaro. Amen. Ana godobori vanoshandira tibatsireiwo panyaya iyi kuti vanhu havabatsirike here kana vasina gwalangwa. Muna rurwadziwa boys magwani chaiwo chaiwo. Kusvika muzukuru wewe ndibva ndasvika ipapo saka muzukuru wacho wenganga iyo ndiye akanditi iwewe panapa una mari ko wadii kumbotsvaga kumwe kana kuti mira ndikupe nhamba dzevamwe gogo. Ndobva ndipa nhamba dzake ndodzaita kuti ndisvike panzvimbo ino nditsvaga rubatsiro kuna gogo. Saka kutaura kwatiri kuita uri kutevera zvakanyanyisa. Izvozvi kutaura kuno handisi kutokwanisa izvozvi ndosaka muri kuona chiita ndichisumuka. Zvava nenguva yakadii uchitevera? Ndatone manguva yakareba niwa. Ndiregerere ndikupota ndichikanganwa kuti ndiri kurwadziwa. Mawana. Ndawo rubatsiro ndosaka mandoda ndasvika panzvimbo inei ndatsvaga rubatsiro ndorwandoda kubatsirwa naro. Ndatambudzika vanhu vamwari asi nyore kuramba uchiona chipoko uchisangana nechipoko apo uchibleedha futi. Saka unoti kudii kumadzimai echidiki akaita kunge iwewe kana kuti akaita kunge inini vari kuti pavari kushanda havasi kugutsikana nezvavari kuwana? Unoti kune vese vechidiki dzidzai kugutsikana nezvamuinazvo. Dzidza kushanda nesimba kuti zvinhu zvako zvikuitire. Nokutaura kuti kuromba chinhu chakashata hachina kunaka kozi unopedzisira wangotyora mhiko dzacho. Ndoda kudzoka zvakare. Unoti kudii kumatraki dhiraivha ari kunze uko anongoti mudzimai waasangana naye murodhi wosangana naye? Ndinovati kwavari kana vachindinzwa kana ndichitaura izvozvi kuti ngavagutsikane nevakadzi vavo. Right, ndo nyaya yanga ndichifambira zvamanje manje. Nyaya yemusikana mukadzi ari kusangana nechipoko, ari kurarwa nechipoko achibuda ropa ari kuteera, ari kugara ari kumaperiods every time. Pakashata handina chekubvisa, handina chekuwedzera, but mangozvinzwirawo kuti hanzi kuzvishandira chinhu chakanaka. Ngatisiyanei nekuda kuromba, ngatisiyanei nekuda kuporofitwa stereki uko kuti hanzi ndikaenda kwanhingi zvinhu zvangu zvinonaka. Aiwa, zvinhu zvinonakiswa naMwari ende nguva yaMwari ikakwana hapana anokwanisa kuimisa nguva iyoyo handitika. Saka ngatisaiswa pressure kuti ndingapfeka zvakati, ndingaita zvakati, ndinganga ari kuouting achinwa doro rinodhura achiita sei. Aiwa, iwe zoti nguva yako ichakwana, uchaita sei, uchaitawo zvaunoita handitika. Ukazomhanya uona uyu akazoromba uyu aromba mba atyora mhiko ezvinezvi apa mawani ari kurwadziwa, ari kubuda ropa non-stop zvokuti anogona kutozosvika pakufa akasakubatsirwa nenguva.
nenyaya yekuda chi yekuda flambo, yekuda kuslayer, yekuda kunzi wakapenga. Pakashata. Kana uchita business rauri kuita, whether small or big, keep on doing what you are doing, and ramba uchita zvauri kuita izvozvo, usade kuwedzera tumaspice. Usade kuwedzera tumaspice, chingoramba uchidaro haso yako Mwari anokutungamirira one day zvinhu zvinotozozaruka, wotozoshamisika kuti hey, kwandakabva kure ndichizama but ndazowana chi breakthrough. Musabhaizwe nemaprofita, musabhaizwe nanapapa, musabhaizwe nen'anga. Handireve kuti dzese ndedzenhema, kune vamwe vechokwadi, kuna vamwe vanobatsira zvechokwadi, but vazhinji vacho vanogona kukuvhara wozopinda pama100. So ndo clip ranga ndichifamba naro zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.